nekuti vakataura kuti taakutaurira kuti nyaya yako iri ipere aizwanire mhosva asikuuswa kana mambo akabvuma kuti adi ataura nekuti aiziva kuti ane mhosva kachanae murume uyu ari kutaura haana kuyaika pakumba pamo akavaina ishe changadzo ishe changadzo ndo wakati handigoni kutonga munhu bekozi tiri weukama wachibva wa ishe changadzo wari zvakaitika zvese izvi ishe changadzo wangu wari kuteera kwaakaita kuno kune mbudzi dzaakaunza inyaya yekutoti ndiregererewo handichadi kuenda kwani kwamama tipedzerane tiri kumba uyu naishe changadzo mukoma nemunengene ndiana changadzo wese saka wakauya kumba kwangu haa kuda kunzvenga kwaakuita ishe wakaita justice wakaona kuti handingatongi mukoma gadiendesewo kune rimwe havana kuda kufushira nyaya saka iye ndiye aauda kutenderedza chi nyaya unaziatanga dai ishe gwasira waine pfutika uyaiinda sakaudaakuti ndakasaira nekuti wanga wakabata manje ishe gwasira havana pfuti inii kutaura kuita baba vandikukwanisa kupakerera handikuona pane mhosva mhosva yatikubata handi yatikumbodza kubata pavanhu ndeyekuti mazvatawana natanamuna baba vangu vari kana kuti hausaini chinhu kuti nini nakuti hangu akapara mhosva kana kusapara mhosva nekuti kana kuenda kujeri unoenda kana 20 years ukisaina zvinhu zvosina kuii saka chokwadi chokuti kusaina kura kuti ndakawirira nazvo iyi upombeka haungabvumuke mungoti nekuti mudatomunhu uye waari kuti majeri akazara nevanhu vasina mhosva ndeupi wacho asina mhosva ari mujeri atinongedzera nekuti kutuka kamajaji ikomo kana uitaati vanhu vari vakazara kumajeri havana mhosva tiri atinongedzere one ari mujeri asina mhosva vaunoziva abudiswa tiri sumajaji acho nongedza one wacho waunoziva ari mumajeri akapinzwa asina mhosva tinongedzeri unoziva kuti zvaana kupara mhosva nei wakangoinai munhu akaba wacho akazotaura kuti ndakaba wakadii kumusingisa saka urodzitaurakana wakaba wese baba atangani ini ndikuona vachangadzwa wanga vachiedza kuda kutaura zvekuti vabude munyaya vasingazivi kuti vari kuzviwerera munyaya nokuti chinhu chikuru kuru zero usina kupara mhosva iyo wangoisa signature chete signature ino ndo inotaura chete kuti ndabvuma kusaina kunyange kana ukanonyoresa affidavit chaiko kana statement ukatorwa nemapurisa iwo kai akakunyora statement wanokubvunza kuti werenga zvatanyora usati wasaina wonzi ndizvo here woti a kana wagutsikana wosaina saka signature yokusaina kwakaita vachangadzo ndobva wakangozvisungirira chete wakabvuma mhosva yavo kai haina pekudare ari kwaubvisa chiwe atitenderedza iye mukadzi akaonda abhize zvekudare nekuti munyepi mukuru
haana chokwadi chaanodi nekuti dare ringada rakapera kare zvinhu zvaakabvuma kare nekuti haasi kuda kubhadhara ndo zvaataurira namanje ndikutiotangadziwakaanaubvisa mumbimbiri mombe imwe chete yaunoripira kune wakatorera mukadzi mombe imwe chete yaunoripira kudare mutenderedzaa mai yaubvisa mbudzi nhatu dzekupromota ukombo wakaitwa nawachangadzikachangadzi vachangadzo vari kutondinyepero ndinoda kuikona vachangadzikuti manyemerera vari kuita ineite dokumentimbudzi nhatu ingari mbudzi dzamakabvisa takabvisa mbudzi imwe handisi kunyepa imwe chete mbudzi imwe chete nemari nemari $35 dzimbiri dzakabvisa ndakadzienesa dzitori neumbowo huripo kuendesaakabvisa mbudzi mbiri saka tokoti ishe makatobhadharirwa kudhara mbudzi idzodzo dzamakapuwa rit madichi mbudzi nhati dzikutorwa nedare vanodzitora kune murumewo dzinobva kumusha wakaaaamudzimaiuziya kwangu magarire avakatiiteipa havasi kugara vese asi vanogara pamba pawachingo patori nenyaya imwe iri kudzoka futi saari akurara neuyo nekuti haasi kuwana sevhisi vaa rit uchangadzo ungaifanira kubhadhara mumbe 1 necheupombo chavanga vari kuita asi watenderedza dare chokwadi chawakaita ukabvuma wega dare kuti ndakarara nemukadzi wemunhu aaubvisa mumbe 2 1 yauchariira babaoyo ne1 yauchaunza kudare iwe unobvisa mbudzi mbiri dzekuyaunza kudare kutenderedza dare muchiziva hii kuti munodanana mese munorarana mese imari yemakosi makashandisa ne90 dzemakosi unozvibvisa rii ndikwanisi kuzvibvisa haukwanisi kuzvibvisa andikwanisi kuzvibvisa saka dare rinova richitora kumba kwako tirokupa 7 days kuti ubvise zvinhu izvi basi 7 days dzapfuura dare rinouya kuzotora tinoisa imwe yechitatu yemakosi edare nekuti watabvisa kudare kuti hausi kutoda kutongwa kutongwa ndiri kuda chaizvo asi kuzvibvisa ndikwanisa makosi ane mari 90 nemombe 1 yevakomana yekuita dare nekuti aratidza kudare kuti handisi kuda kubvisa saka mombe dzaasireka rit tokupa 7 days after 7 days usina kubvisa then dare roya rotora okay tisiukaimini andiri kukumbirawo zvisa tongwa pano kuti haina handingavazvikuriri kuti ndobvisa zvokuhavaminetsi unobvisa $20 pari zvino ndandisina mari paunengwaanayo unobvisa $20 but within 7 days yatakupa kana usina kuita izvozvo that appeal then vanhu vari kuya kutora zvinhu izvozvo mombe nhatu achangamira andisimuka handikwanisi mashita handizivi pari payanyaya mugaro asinakubhadhara zvakanaka semataurira aita ichitangaza umwe nemumwe ane pake paanobikira nepaanogara haisi nyaya iri kudarika aiwa kudarira ngandibvunze
kubvunza kuti pane fambiswa sei hanzi wadare inzwai chichemutsvake kuti taurai maganga atange takumba alo mai vanobika kwaungana vavo indaudikawo kwangu ndinengeka alo bonde atina kuwaa tinoita munozomupa mari yekukwira rift apoponamai wakanga waguma kuenda kubva kwawa ndizive ndimi makawarambidza hawana kuramba kuenda kumba kwavo unless kana wane dzimwe pfungapamusoro yati kuti vachitaura iwo nemuromo wavanoti mari yamakandipa yekuti ndiende kumba kwavo ndakaenda nayo ndikandipawo vavoaaaa vana vamuzipanoaaa inotonzirawo.